Hicho. Jini sekuru. Jini kelila. Jini. Nani kwa Flower. All right. Enda kule chitina majuro. sekuru varuti pindira. Miramkiu. Sekuru ari pamberi pangu ndo zvandizi. Ananga atadza ari kuisiwa flower kana razika kabi. Ivi. Wai monsa ede. Hicho. Yomutama mukandira. Oh. Shit. It's obvious. Sekuya mtambe murumwana manchindikandira kwenzuzo ndipamberi pangu. Iwe ndikuona. Ndikuona. Kutangidza uripo magirazi. Ndipo maboni boni mborowa. Tibula. Ndeyambo ina ko. Iwe. Andi uri sekuru muramberi pangu ko baba yamtanga naye. Mashure ko. Nani? Rako. Iwe. Mutara vangu sekuru. Sekudema ngwesa nechomberi ncha. Mari vangu variko, ivo zvitadzavo variko. Variko kudaro nomuchitadza. Dress rukwana pa. Dati dress zangu kutadza.
Abanda kakupokeza. Ah! Mafara. Ne wani msete nzano. Staba ke kupesira pesira. Zvakachipa zvinori kwakupi. Sikadete zvinori kwakupi. Taga baba. Hapana siri. Tamba Zanel. Tamba kupesira. Tuye kwese mmese tuoneka vatereri. Tamba. Tamba. Ndipo tamba. Yake guys. Lazambo tamba futhi sekuru mthathu matambo. Tamba. Ndio tamba. Aiwa. Na iya tamba kachuko. Tamba. Ndinafta sekuru. Tamba. Baba za. Sorry. Sebera mashuri. Apa ningapotsa akunwa mvura. Kana kuslawa. Aiwa. Ainduda hangu mvura. Aningapotsa. Enda mvura. Game change. Yaunze extra time. Apotsa ari kuenda ke. Yakazana. Afuka sekuru. Inwa yoyo waididira yoyo. Kurumbidza mwako akamirira pakiwa. Ikazechiki. Inwa. Mira yo muvambonwa mvura. Nguva. Uyapota uyakupa. Ende ukiwe mvura. Chimboenda pakiwe mvura. Kutake vambonwa mvura. Anzi yaisa. Mwako mvura. Zvukuya. Takambonwa mvura vese. Ipo mwako mvura. Inwa mvura. Inina tambai. Vari kuda tambai. Mvura. Mupe mvura. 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 Boss bagel no van a opera. Garrema cherra mvura. Pide kiu. Mvura kana flower, unsa. Uzi zore gatita atita. Sekunda zoro. Za. Last round.
Uyakubrokesa kampani. Awamira pakamera. Okay, that is Ane umbora. Teta chimbopinda wewe. Ako ini mozangu mtu atadze. Yeah, sure, don't get material. Thank you guys for subscribe. Hi guys, Nasta Temple Shakana. I say ni Kids. Hi Tana Kids guys. Tana Kids. Wauze chokwadi kuti zvizarosenza zvezvedu. Guys, zvizarosenza zvezvedu saka imimi kamufana kusenyachi yokushandisa kapai. Katika tozosvika tikatese. Atoti mahwani akatosvika vari. Tikatochekwa neki saka saka ini ndautoenda nditombotiza. Kodipo musoro. Parikudipo rwamusoro.